Kina maswera se? Akuseko kudeni kwenyu? Ako munobve piko? Okay, aiwa zvakanaka. Mai Jena. Baba kiki mati. Maswera? Koma mboni monesa wani. Ndaiona munhu chibva washopisa asina kana chaakabata uyu. Varamba ekoke saka kutombotsoka ndotsvaga mayesi. Ko zvamakasiyana wani muchienda kumba nemuchibva kumashopisi? Mira ndisembere pedyo kako mutsiri vanhu vakuru papacho. Amunozvizva? Nyaya yanga ndikutaura inongozvizwisisa. Muri munhu ati kurei. Pari zvino aiwa makasamba chuchu aiwa bhobo zvekuti. Muri munhu mukuru anenge asvika sei kuti vazvinzwe izvi? Miti nenzeve but pane pamwe paisinganzwi kana munhu chaiye anotadza kuti munzwa wani but nzeve anadzo papacho. Ndingoti inyengoponesana ka 1 2 3 uzi sezvo mudzimai wangu akafa mazuva ano ndakaomera tongodaidai maikeita sikirati zvina maoma izvi tongoti akanaka 1 zvitori nani tobva tangosiyana nazvo kopapacho.